Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media muri sei kumativi ese enyika. As you all know, drama yaSelmor Mtukudzi naDaisy Mtukudzi iri kungoenderera mberi. Saka Selmor Mtukudzi aimba ngoma inoti kugara namai nini. Ari kudedzera kuti ndakaona nhamo, ndakaona chimoto. Ataura zvese matambudzirwo aiita naDaisy Mtukudzi. Handizi guys tinoti kudii, asi adedzera kuti iye ndakaona nhamo, ndakaona chimoto. Ari kudedzera kuti baba vaishanda vachienda kure. Munongoziva mega Oliver Mtukudzi munhu aiimba achienda kune dzimwe nzvimbo, saka munhu anga asingagari pamba. Ari kudedzera kuti iye Selmor pakaitika zvese izvi taitambura, chashayika mumba kana kuti pane chinhu chabiwa mumba, vanongonyongodzera ivo kuti ndivo vaita sei, ndivo vari kuba. Ari kudedzera kuti anga achidedzera kuti iye sadza ravaidya raibikirwa mupoto yembwa. Mazvoonawo mukaenda pavhidhiyo yachona munongonoiona inoti kugara namai nini. Ivhidhiyo inotonzwisa tsitsi ngoma yacho, asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa, uyu anonzi Selmor Mtukudzi akungoita madhirama zvisina nebasa risingadzikama kuimba agoni. Asi paripo vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa, we are relating to this song. Zvaatoimba ndo zvinhu zvinotoitika muupenyu. Vanhu vakanda vari kutambudzwa nanamai nini tisingazivi, munenge muchingoti zvese zviri right. So guys, handizivi kuti munoti kudini hazvo, asi ari kudedzera kuti iye most of the time pavaienda kumaholiday vana Daisy nevana vavo, ivo vaisara vachichengeteswa imba. Adedzera kuti iye nyange pakuvata ivo vana vaDaisy Mtukudzi vaivatiswa mudzimba muma1-1, asi iye ivo vaivatiswa nahouse girl. So guys, handizivi tinoti kudini hazvo, asi vanhu vadedzera kuti aiwa, ari right, ngaataure chokwadi. Ichi ndo chokwadi, chokwadi chaicho chaicho. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa, ndosekera muchiona Daisy akaita accident because zvaakaita achichengeta vana ava zvazvisiri right. Even now anenge achingodedzera kuti iye Mtukudzi anga asina kana sendi. Mari yese yaainayo iyi ndeye kumhuri kwavo. Makambozviona kopi guys? So guys, ndachikumbira kuti mucomment down below mutiudze kuti which one is which. Thank you so much.